How are you? How are you everyone? Turakukwazisai musara Jesu. Dongo kutenda ivaruramba vachiti supporta pa YouTube, pa Facebook, pa TikTok. Ma comments tiri kuwaona. Pasina imimika hapana chinofamba. So rambai mchiti supporta. So nasi turakuita song yakaitwa na baba wedu Blessing Shumba. Yeah. Varombo vachaiteiko, vanoshaya vachawaneiko. Varombo vachaiteiko, vanoshaya vachawaneiko. Vakamanikidzwa vasine simba, vakamanikidzwa vasine simba. Tinozitenda iboka renyu baba, Yesu tinozivuma iboka renyu baba, Yesu tinozitenda iboka renyu baba, Yesu tinozivuma iboka renyu baba. Konerera sichaiteiko panyika ino inenamo, Mwari vachaiteiko panyika ino inenamo. Yesu tinozitenda iboka renyu baba, Yesu tinozivuma iboka renyu baba. Nzvimbo inoera inaniko achayeuka shirikazi, nzvimbo inoera inaniko achayeuka shirikazi. Yesu tinozitenda iboka